Tichimira kudaro ngatizore uso wedu. Tichike pakunamata. Chinamata. Muzitari baba. Muzitari mwanakomana. Muzitari mweyamucheni. Amen. Baba vanave tinoda kutendai mukati menguva dzemangwanani ano. Tichikutendai kuti mazviita yenyu tenzi nekutionesawo zuva ranhasi. Hakusi kugona kwedu, hakusi kungwara kwedu, asi kuti inyasha dzenyu. Imi Jehovha wokumusoro kudenga matichengeta vana venyu tikauya mukati menzvimbo ino mutendero kusangana. Baba kuti tiuye kuzokunamata iMwari tichisangana nechiso chenyu mukati menguva ino tenzi. Ndakunamata mweya mutsvene waMwari kuburuka zvino nesimba mukati memba ino. Baba patiri kuenderera mberi nesevhisi yedu Mwari titungamire Jehovha nekuti hatina simba pachedu. Ndinonamata nyasha dzenyu, ndinonamata kubata kwenyu nekuti muri Mwari wakatendeka. Kana imi tenzi muchifadzwa neupresence wedu pano sanganai nesu. Ndinonamata mweya mutsvene kubata basa mukati menzvimbo ino. Ndinonamata mweya mutsvene kutungamirira kwesevhisi ino tenzi. Baba tinoziva panoungana vana venyu tenzi vachitaura zvesoko renyu wakaipa unounganawo. Baba tiri kunamata mangwanani ano kuti wakaipa hana simba. Wakaipa ngaparadzwe nesimba redenga nekuti tinoda kusangana nemi Jehovha. Ndinonyengetera mweya mutsvene waMwari mukati menguva ino. Patauya pano Baba tauya kuzokunamatai. Tichikutendai Mwari pane zvakawanda zvamunotiitira Jehovha. Furai mberi Baba nekuti wanivanyasha sevana venyu. Tauya mukati membenyu yekunamatira tenzi vamwe tine zvakatirembera tenzi. Baba ndonamata nekuti imi chete ndimunogona kutiwa kunyangwe nemajogo ipenyu hwedu anorema. Ndinonamata simba rewedenga nekuti muri Mwari wakatendeka. Mumangwanani ano ndinonamata vamwe tauya pano tine nyama dzinorwadza. Asi ndinonamata chiremba mukuru n'anga uri padhuze nesu. Munoti pamasvika nezvakanaka zvenyu zvakaipa zvinosuduka. Pamasvika nesimba redenga kunyangwe nemarwadzo ose anotama. Ndinonamatira ruoko rwenyu mukati mevana venyu mangwanani ano kuti vanorwara vose ngavaporeswe nemi. Vane mwoyo yakaundutika Mwari, imi Mwari svikai padhuze muvawanire nyasha. Ndiri kukunamatai mangwanani ano tenzi kuti titiropafadzai mweya wenyu mutsvene ugogara patiri. Titiropafadzai mweya wenyu mutsvene ugotanga nesu sevhisi. Titiropafadzai mweya wenyu mutsvene ugotaura kuupenyu hwedu. Ndakunamatai mangwanani ano. Ropafadzai vana venyu titungamire Jehovha. Muzita renyu munogara nokusingaperi. Amen. Baba vedu vari kudenga. Ngatibatswe kuchenesa renyu. Umambo hwenyu ngausvike. Kuda kwenyu ngakuitwe panyika sokudenga. Tivewo nasu chapedu. Kwamazuva namazuva. Tiregerere zvidariko zvedu. Fanana nesu. Tinoregera avo vakatosadzira isu. Regai tikizamukizwa. Tinunurire pakuipa. Nekuti umambo ndewenyu. Nesimba ndenyu. Nembiri ndenyu. Zamara zvisingaperi. Amen. Tichakasimuka. Tichavhura hymn 14. Mumashona hymn books edu hymn 14 Hosana wokudenga. Ndoimba nezwi renyu. Kumwana waDhavhidhi wouya kwandiri. Hosana ndiyamure pakurema kwangu. Wouya asadanwa muponesi wangu. Stanza yokupedzisira yoti ndoshonga dzakadini. Ndomondishanyira. Ndigadzirire imi moyo wangu wose. Ndoupira kwamuri mununuri wangu. Ndopfugama kwamuri chokwadishe wangu. Kwaya ichatitungamira chirumbidza Mwari pamwe chete. Hosana. Hallelujah.
nemutungamiri wedu anokosha mukati meupenyu wedu munyika ino yeZimbabwe. I have the greatest honor to introduce vatungamiri vedu, His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe. His Excellency His Excellency the President Comrade Emerson Dambudzo Mnangagwa na mai vari pano. Ndinotenda zvikuru kuti vari pano vasabvizozvara nhasi kuti vanamate nesu. Zvinokudzwa zvikuru. Baba ndiyo congregation ino yeMabelreign Circuit nevafundisi vanda kuintroducai. Baba na mai are members of the Methodist Church. Vanga vachiti taurira kuti 20 years ago vaiuya vachinamata Mwari muno mukereke muno, asi Mwari vazviona zvakakodzera kuti vave muno pazuva ranhasi. Mai vese nababa vaipindira kukwekwe, asi tinotenda kuti vari pano. Amai is a full member of Ruwadzano. Ruwadzano oye! Baba ndichakukumbirai kuti muchingamidze congregation yedu iri pano. Vatungamiriri vekereke yedu yeMethodist Church, ndinokuremekedzai. Imwi mose vamwe vavo tinopinda kereke yeMethodist, ndinokukwazisai. Tauya nhasi kuno kuchechi, ndokwandakaberekerwa. Vazhinji vamusati mavako kubva kuma 40s, 1940s ndaipinda kereke iyoyi, tikatama ndikaenda kuZambia, yanga chiri Northern Rhodesia, chingopinda kereke iyoyi, tikaenda kukafuwe mission ndeMethodist zvakare, asi ndakazosiya zvekereke izvi ndopinda mune zvehondo. Tazofamba rwendo rwese, patakadzoka ndakamboti dzokei ndichipinda pano chigara patinotapo, ndikaregera zvakare. Ndakazokwezva namai kudzokera kukereke futi kukwekwe. Asi ndogara ndichivaudza bati havabvumirani neni kuti aiwa, chero paunenge uri kangonamata Mwari anokunzwa, zvinokanzi handei kuchechi chaiko kuda vamwe. Nhasi vazogona, vakambokwanisa kuda katatu here kwekwe uku ndichienda navo, ndokwanga achipindira. Saka nhasi vazondikwanisa kuti ndiuye, asi ndicharamba ndichiuya. Kuti zuva ranhasi hairiziva, tisati tamboziva tese ndiye Jehovha. Zuva ranhasi chavapo, zvichaitika mangwanani handizivi. Zvimwe ndingava neshuviro kuti ndichagara ndichiuya, asi shoko rinotiro ungaronga zvaunoronga, uye kauita kuti Mwari akuseke, nyora plani yako kuti mangwana ndichaita zvakati, zvonhuya ndichaita zvakati, zvonhuya ndichaita zvakati, kuti Mwari ona zvanoda kuita, anoseka nokuti iye ndiye anokurongera zvauchava mangwana. Asi ukati kana Mwari achida ndichaita izvi, unenge wakodza kuziva kuti
une musiki. Saka kana Mwari achida tichangaramba tichiuya tichisangana. Meno mai kuda vangadana mashoko avo asi ndafara kuuya kuno. Pamusoro ivana baba vanotifudza mweya yedu. Pamusoro isangano dzvene raMwari handina akawanda kuti asi ndabva ukwekwe ndiri mumwe wenyu ngatibatei tose. Amen. Ngatibatanidzei maoko zvekare. Tinotenda baba namai mauya pano kuzonamata nesu kupafadza akutungamirire pajeni yamuri kufamba. Amen. Tinotenda lay president panguva ino church ndichakumbira timbe muimbi 260 tozokumbira bishop vedu vanamatire his excellence na first lady hymn 260 mushona yembook kwaya titungamireyo. Chigaredu pasi tichikore uso Bishop vanamati. Tina matiti kudzingwa.